Masikana muri kurwara chirege kubada machungu gare pasi. Maita baso matubva mavhura. Tabata. Maswera simu. Aiwa taswera. Sava tukona kuti muri kufunga. Moyo waswera. Moyo wakadzamirwa. Aiwa. Taswera simu iri. Imbori nani miri. Aiwa tanga tataura namainini tikati nimbonorara ikuku sezvo ainini ndana ndongorara zvangu nevana vasikana vamainina. Okay. Tanga tatowirirana kuti sezvo ndakambotorawo mazuva awo mumbori kwandiri musina chamuri kuti ndikati mumbonotandara zvine muriko. Matotaurirana kuti ni manheru ndomboendawo kwamainini. Munosara muchirara zvakanaka. Mazuva wanda musiri kudya handisi kugona kupakurirai mazuva ano sezvo miri iri kudzimba-dzimba. Ndinozvinzwa kuti mazuva wanda musingandipakurire mwiri iri kudzimba-dzimba. Zvinonzwika shoko ranzwika ari kuti ndiende kwamainini zvakanaka. Aiwa ndinoda kutenda vadzimai vangu munonzwana vadzimai vagono vanonzwana nava. Chero bvachi ndinokwidzawo zvekuti ndina vadzimai vanonzwana napa maita basa padora apa. Saka mainini vanga watoenda here? Ndozotera komanheru vakomana vanga wavharire mombe vasakanganwa kuvharira mombe mudanga nembudzi. Aiwa ndinoda kutenda vadzimai manditendera kuti ndiende kwamainini. Aiwa tototenda. Handimataura ine